kulendi bata nzeve dzeZanupf ndichibata mhuno tichiwera pasi munin'ina bata legacy iri kusiyiwa navanhu veZanupf kana vachinge vafa iri kutyisa nezviroko kafawo kumwogo zviri kutaurwa panapa zviri kunyadzisa vakomana vabereki nemheno nevachikokoko pakaipa but kana chinge ndatouya handinoda kuti tizvifumure isu panapa takangopfeka kanonzi kachifumuro saka pari kupisa zviri serious panapa. This is the situation. Ndonyaya iri kutaurika pano yandiri kuona pari kunzi zvoni naNiki. This is Niki and Niki gadzirira kuningina yako, but for the meantime regadza tingoti kana uchiziva kuti unoti pasina Niki mangwana wacho nehurumende yake yanoshandira neZanupf in fact nevese zvigananda tanga nekulaika this video tibohane nevanhu ivava right. Niki mangwana abuda panapa ari kuti Dr. Gata is normal. May his soul rest in peace. Zesa Holdings Executive Chairman Dr. Sydney Zikuzo Gata, a renowned energy specialist, passed away on July 3, 2025. Dr. Gata left a lasting legacy in Zimbabwe's energy sector, transforming Zesa during challenging times and introducing strategic reforms. He had a distinguished career spanning decades with roles in academia, government, and international organizations like World Energy Council. He is survived by his wife, Angeline Gata, children and grandchildren. Ndo mashoko abva kuna permanent secretary of information avo vanoitwa Niki wekwa mangwana, ndo mashoko ababuda vari kutaura. But aiwaka tinongoti unoziva panenge pafiwa unongoitawo nematambudziko. Even inini ndinongotiwo kumhuri yekwagata aiwa marasikirwa nemumwe wenyu, sori zvenyu nematambudziko ikokoko mukwanisewo kuzvitambira handiti. But panapa rekedza tingodai so munhu wenyu atanga kusvibidzwa. Unoziva kuti panonzi panoningina chitunha, vamwe vanoti afa wanaka, vamwe vanotaura zvakasiyana siyana vachiti aiwa regadza ticheme navo, vamwe vari kuti chemai netariro, amene kuti vamwe vanenge vachiti chemai nechinchi. Pane nyaya iri kutaurwa panapa. That's why ndauya ndingoti idzi regadza tingodzifambira faster nyaya idzi tingonzwisisana nevamwewo vangu mazimba panapa vane chibhinya cheche chekuti asi chikunguziva kuti unongoti iwe shamwariwe munhu ari kunzi afa kauyo but haasi muzanwero iyoyo nyaya iyoyi ndo panoningirina ipapapa right. mazimbabwe vari kubuda vari kupopota vatira zvakasiyana siyana. Wokutanga ari kuti nematambudziko peace but to be honest zvelasting legacy makutowanzira henyu mushakabvu ndo mashoko ari kubva kune ningirika. Unoziva uchishanda kuzesa vakomana ndiri kukunyeberai. It makes sense kune vanhu kuno dzimwe nzvimbo dzekuti hakuende magetsi muZimbabwe. To be very honest, I've been in Hwange, ndakambogara kuHwange zvekutodaro magetsi haende zvekumhanya handitozviona. Saka vanhu veikoko zveshuwa vanogona kutoita se kutomuchema nemwoyo wese wazviona. Timu rangu iri paHwange apo, are you there Hwange? Iyi nyaya hamungamboinzwisisi. Iyi nyaya inoda vanhu vanogara mumalocation emuZimbabwe muHarare meme ndo vanhu vanokwanisa kupindirana nenyaya iyi, vanokwanisa kuidairira iyi iri kutaurwa. Kana if you are in Hwange musazoti pamwe vanhu vari kungovenga munhu mahara zvinoitika zvinhu izvozvo zvakanyanyisa kune kuchirwa maload shedding manyama. Saka manje timboona umwe I'm looking for someone angonyorowa zvine musoro kana kuti zvine inonzi anenge angonyorowa zvekutiwo matambudziko ari kuningina. But anyway rekedza tingopfura nepo tichingoenda. However, in the public domain, he, like all Zanupf leaders, he has left a legacy of corruption, shady energy deals, lack of probity, accountability, and transparent in running public institutions. Death has liberated him from this sinking, sinful, descendant life. Unoziva kuti kushandira Zanu mabasa yachirambai handiri kunyebera. People like Niki dzokera kuUK uchaitei kuZimbabwe uchasekwa zvisingaiti. Ifanika Niki vanhu vanova vachikurova manza iyoyi icharohwa nemambama zvisingatomboiti. Akomana tizai because pakaipa chitobvai muchimhanya muZimbabwe izvezvi because vanhu vanotanga kusekai kana makufa. Mafiri acho amuri kuda kuzoita achasekesa vanhu handiti right. He left a legacy of blackouts. There is little energy left in Zimbabwe. Don't lie. He did nothing. He was useless. I hate lies. Please. Close quote. Mungu ari kupindura pana Mr.
Niki akomana ndati tizai Niki nevamwe it's like manyai tsaranzinza chetobo ameno chimabude whatever ridzai matime rowe pasi because zvekutaura nevanhu izvi kaizvi ameno kuti muchaperera kupa vakomanaka inini ndichakunyarirai zvisingaite zvinhu zvekutaurwa izvi an executive chairman what's that? What kind of position is that? Mbava unoti wafobvonzi komana unozoti inini zvanguka ndosaka ndati kutimu rinogara kuwange guys you never understand this is the battle ine vanhu vari muharare vakatsamwa zvisingatomboiti. Maybe that was the only way to part with Zesa. This man has been holding Zesa back, looting, nepotism and killing the company. Somehow he had to leave the company. Saka hanzi aiwa kuno inyende kamboiona ndiani kwanzi problem umbeni tikapana vanhu vezanu neningirikini ukagara pachigaro asumuke anda kuita kukwakanurwa kukwatanurwa kukwachurwa kuita kuputitswa andosaka hanzi saka rufu ndo ringatomuseparate pa because anenge asingachagoni kuramba akaita se akabatirira akaningirikini ipapo. I think munhu akazvitaura I think aitaka kuonera mbichana saka zvikunzi uyu kwauyu ndo maendera atozoita ado rufu ndo ratozomuseparata pamwe zvatobatsi anyway kumhuri yake sorry guys we are not supposed to do this but andazvo ndikazviita ndo zvitaurwa nevanhu handiti kuzviona right inzwa tinzwa paakashata. No wonder why there was blackout anga akarombera load shedding chete pidigori vari kuita kuimba singing wanga uchinyanya kuvhaira neload shedding iwe aiwa. Does Zimbabweans feel sympathy when Zanupf member dies? Ndifunge kudarini right hanzi kuita kufirapo sechipikiri chakarovererwa kumadziro yo unosora uchiseka unosora uchinakirwa kwamburi koko wherever you are. Shout out to everyone who is watching me right now. Ndikutonakirwa zvangu asi ndikutoona kutotika paka nyaya dzezimbabwe unosora uchinakirwa uchingosekerera zvatiri kuonaka unotozvishaya kuti napozvitangirei zvavo. Hanzi -1 kwasara iwe. Yes, ndozvandu Niki tiza kunzwa zvitaura vanhu vakomana muchasekwa tiza uchiri mupenyu wototanga kuti sorry at least ukagara uchingoti sorry uriko zvinobatsira. You know we have people vakatiza panguva G40 the likes of Anakasukure nevamwe the best thing wakomana tanga kuti sorry motanga kutera muchikompensate vanhu vamakatadzira ukoite zvekuda kutofunga kuramba muchidzoka muda kuti afirapo because mufana kutosekwa muri vapenyu saka kutotanga kuti sorry amen kuti semsinganyare which legacy load shedding and total grid collapse iweka itamushe. Not everything requires propaganda. If you have nothing to say, just say he was a good family man. You know, sometimes it makes a lot of sense. Thank you nemuri yako zvoka. Sometimes it makes sense. He was a good family man. I believe because atitozive side raya remukadzi wacho tichazobvunzawo kuti vanga vari sei baba because zvinotyisaka because as long as ukangonzi uri wezanu chete handidi kunyebera handisati ndikutotsvagawo munhu wezanu akafa akatanga kunzi anga akanaka. To be very honest, I'm telling you. Are you doing this son that one day someone will be saying Niki was a renowned communications specialist on his appointment? There was an article on his record. If I recall, he was fired twice. The article was concerned his specialty was incompetence. Niki, I'm telling you, right. Timonzwa uyu. I think you are zvaona kuita. Hanzi Gata ane mukadzi MP Chipinge tinoiziva. Hondo dzavakaita kuti vapinde ma-election adarika. Chipinge haisi nzvimbo yezvigaro yekuti munotora vanhu kuHarare vasina mutupo kana senem yekuchipinge and field them as candidate.
ndo mashoko ari kutaurwa akomana kana makudaro inzara yekuda zviga unototi uri panhingirikini uri wakuto vakomana kana saka panonzi was a good family man achatoida here ndachida kumbomumirira nchiti pamwe pacho anogona kunge anengotadzirwawo but I think apa ndakutonyara ndosvika pakuchikamu I mean ndakutonyara manje ndoti chide I mean if you have something to say continue guys inini ndapererwa ndiri kunyara zvisingaiti zviri kunyadzisa kufira muzanu pf unosekwa garai matiza kana uchito chizanu imboisiya yakadaro ingosara iri political party that's what I like, that's what I want kuti zanu ingosara yango political party so pakuti hakuna kana munhu one arimo zanu chete ingodzi zanu paheadquarters paipa patonzi paghost pane pangonzi ndepe maghost pari kungorita poshaya kana one auya kana magadhi poshaya kana anogadha pongogara pakadaro hanhu Zimbabwe will be a better place I'm telling you pongosara ari kuda zviro ndoda kutonga achiti papereneza aenda kana kumusangano ari ega akada kuti chinchionzi election nacho atidi imboita wegatoni zvinopera zvese zvezve but vanhu vari kuenda ikoko ndifunge kuti ndeve kuZimbabwe but it's a topic for another year was not a day for another year tichazozvitaura zvedu tichazouya tichionesana nemi as of now kune vanhu vari muSouth Africa kana registerwa company vavhurwa FNB business account zvinizvo zviri easy zvinoitwa nemuface anonzi owen and number dzinoisa pa screen up zvekuti hauna work permit study permit inyaya dzekudhara zvina basa chinongodiwa chete ipassport yako yonayo iyoyo inoregister company passport yako yonayo unovhurwa FNB business account zviri easy usaswera uchivharirwa uchinzi hauna bank account nevamwe vanhu zvinonetsa ingoti owen ndabva kwakuliend nditiro plan ndanzwa kuti unozvigona unoona kuti unopedza nguwa here nguwa diki anenge atokuitira uri kwauri koko wombofambe kuenda kwaarika unongwana ngokuitira tori kwauri